Zvinonzi February mwaka werudo. February 14 izuva rinozivikanwa nekuti Valentine's Day. Vanhu vazhinji vanoripemberera zvakasiyana siyana zvinosanganisira mukupanana zvipo. Muchirongwa chedu chanhasi tiri paCorrectional Industries Manufacturers CIM. Tiri kuda kuona kuti chirongwa cheValentines chine chirevo here kuvanhu vari mumatirongo. Zita rangu ndinonzi Correctional Officer Grade 1 Chipare Clara. Tinotenda ndauya ndakamira saCEO weMiss Classic Entertainment. Tiri group rinowanikwa riripo mukati mekushanda neZimbabwe Prisons and Correctional Service. Nemadzisawiro angu amuri kuona, we know kuti yes, tese tiri vapari vemhosva, asi kwatiri hadzisati dzatibata. Asi kana tichivaonawo, we need to spread love. Tauya semusi wezuva rerudo. We have come to share love with them, to show them that we love them. Tirimo mukati mekuwana entertainment, tirimo mukati mekuwanikwa, tirimo mukati mekubvumbamirana navo, tichivasimbisawo kuti no, as much as they are in vari mujeri, isusu we are saying kuti tiri kunze, we still love them. You know him, he's my best friend. Amakore zvawo, he knows. Ndichiuya ndichivatora nemotikari vari kuZBC with my brother. He used to work with my brother. But anyway, I'm happy today because I'm with him. So tinotenda nerudo rwatiri kuwanikwa tiripo mukati mekupanana nawo. Tisingagumire ipapo, we are saying kune community marriages ari kubreaka because nenhau dzekusanzwisa vanhu kuti rudo runoda kuramba richikuchidzirwa kuti chakanaka chiumbike mudzimba. So tiri kuti kune maofficers ese and the world community, we should share love. Rudo rwakatikoshera. Tadecide kuti tive nezuva iri muzuva ranhasi chiri chinangwa chekumutsiridza rudo kuvasungwa, rudo kune community. Tidzoredze panga tiri makare kare patikatanga kuziva word rekuti love. So ndo chimiro chatati tiunze tishare, plus tichikumbirawo community kunze uko, please come and enjoy now. Yes, tiri vanhu vamwe chete, tinoziva kuti zvakaitika but tingori vanhu vamwe chete, so we should learn to share love. Thank you so much. You know what, when I just touch this heart, it really signifies a lot. And the color, it's red. This is Valentine's Day. And thank you so much for joining us. I just have a special message for you. And I'm coming to you from the Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Yes, today you should spread the love, exchange that emotional cavity between you and your partner. But the most important thing, do not forget about us. We need your love. We need your support. We need your kind heart so that we also coexist in society. Otherwise, enjoy your day. We've got beautiful women in the place. Remember, this is the Correctional Industries Manufacturers, and this is where we are coming from. This is Sly Media TV. Turikufara sevasungwa tapiwa mukana neZimbabwe Prison and Correctional Service to join the rest of the world in celebrating this important day on the calendar, St. Valentine's Day. It is a day of spreading love. But guess what? You guys normally forget us, people who are imprisoned. You see what I'm saying? Zvakakosha kuti murudo imomo uchidanana kwamuri kudanana dzimba, zvakakosha tirangarire. Tinoda rubatsiro rwakasiyana siyana, tinoda kuonekwa kujeri, mavhiziti enyu akakosha. Ndiri kutaura ndakamirira vasungwa vakati wandei, kwete kutaura pamusoro pangu. Your love is very important. And totenda mapepa mauya, majournalist akazara pano, tine macorporates ari pano. The support is indeed good. This is the Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Remember, it's all about reintegration into society. Tutamba donors. From Gudo message.
It's all about love. It's all about love. Inini sachikuru. Uri musuwefa. Musuwefa. Simbisa. Pane vanodanana. Vanodanana. Rudo pakati oh, ukandichaya ndinenge ndinavhale. Oh, ande kudare ndikudirire mabhale. Oh, unandida nyangwe ndisina mare. Oh, ndakati uya ndikupinze mushopu ndikutengere tumatauni tutop zvikandilikiti usade kundichita nhasi ndiori kuita pembera ari kutengera mumwe ndiani ari kutengera mumwe ndikati bebi ndiori kutengera mumwe zvikandilikiti ndiori kutengera mumwe pembera ari kutengera mumwe. Yes, God is love. And pana pasina rudo kwese, love is everywhere. And we're talking of love kuno kujeri ne kwese kwatinogara. So as a community we are here to spread the love with vanhu vari kujeri tichifara navo kuratidza kuti rudo ruri kwese haruna division kuti uru kana uru. So we are here to enjoy. We are happy today on Valentine's Day ku prisons, Zimbabwe Prisons Correctional Services. Tiri ku correcta kusvika tabuda takuta love yacho tese. And also as part of the prison band, we are here with the prisoners tichifara tese, tichita rudo tese, one love.
ndinokuda unoziva, unodira ndoziziva. Valentine, zuva rengu vandopanana. Valentine, uya rudo tibopanana. Valentine, vanoda vanotwanana. Valentine, Valentine. Unakala SMTV itongori pano takusiya CV ai wanatoka tirariri city kwenda kukogana ndaki Valentine tiko kwa kilosi para zaidi kama kanisi inokana mtutu ana akabo kenda fika pasi ai enda pita kuke mundo watu tarura kitwaende sema saka unatona kote ya mazeu nefu hapa pia kuti saka nambari Zimbabwe, saika kutipakino kiwa kichakwe Enderu kurojo wati si chimbake Saka wakwe wachota timu bawafe Taji kwate Atino mire mkware, ituda kufara Makuma akasara, apana nakunara Sakara tebi laura na kini mane vale Saka vali mese unatibari Tudakara, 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 tudakara Tina rikiti ya kutini information dino kuda temo kuruwa makuruwane itakutakira kusendo kutikira mutiwando kuyitira ipenda kukutika Sika mafadira pera maweri tatondari Sikuta tibine webe bitine masaira Sikuto ashini waluto fela Makimba ute kutipata nika yuta chaira Takika kutora no kukanda bateni Baby the way you look at me No kutora tora naga makusemi Sino mugati Tikati 1, 2 Kauya na liquid Kauno na kutia sisi wiki Kufama ne basa Kwenta kuge wiki Tonda Kakti habasa Aliki basa basa Seyete ganda waka Watoki kawo na tena tiwari ya kuta Tisoto niwa kwita kunge kakuta Manika nesuto muta Matoli wewe holuta Naka pote koti Isusu wajimbo kutika Kopatri kukatika Makata koti viva hasha Ene prima shasha Ene prima masta Ene ima masta Nego chita kwa trasta Apana plasta Nego chita kuta ina Chita shika pa Ona Tima chivere cha tetewa Kaine musukuru na tate Nalata manaro marino tura Kati tombiri ne matita Makatata ndiye katome Katome ne mosho tate Kakate manyero marino tura Kati tombiri ne matita Kati inamera
ndoda kuyenda kumurume wangu, ndoda kuyenda kumukomana wangu, naivatete udzai baba udzai mai kuti ndoda kuyenda. Oda shosho ndinoitwa Principal Correctional Officer Chifunde Gladys, ndiri Station Rehabilitation Coordinator paHarare Central Prison. Tiri pano paCIM kucelebrate Valentine's Day, rinova zuva rinofanirwa kunge riri zuva rerudo to those who are affectionate to us. Zvinobatsira ma-inmates kuti vazive kuti even vari mutirongo, even if they are incarcerated, vazive kuti kune mazuva akadai anoselebratewawo. Tauya navo kuti vaprovide entertainment, vachibudisawo matalents avo inove part of rehabilitation. Zvinovabatsira even ne-well-being yavo, nokuti pavanopractice zvemusic zvavanenge vachiita mukati, vanofanira kuzozviita kuti audience ione, ivo vaitewo that confidence kuti pavanobuda vagone kutangira pavakasira. Tine musicians akasiyana siyana akaita ana Liquid Longe, ana Chigudo. Zvinovabatsira kuti vagone kuti kana vabuda panze vave ne that confidence yekunotangawo zvinhu zvavo. Uye ndinoda kukurudzira vose munyika yose kuti ngative nerudo amongst couples, amongst vanhuwo tito rudo, tirege kurwisana, tisave nemhirizhonga. Zuva ranhasi riripo kuti cherechedze rudo. Ndiyo message yangu yandoda kupa kuruzhinji rweZimbabwe kuti ngatidananei, ngative nerudo pakati pedu mazvita.
Right, hanzi chekutanga ndiri kutenda vakuru vemajeri vaita kuti tisvike panzvimbo ino zuva ranhasi, zuva revhale. Hanzi nyangwe hazvo ndiri muusungwa asi ndinoda kuti Mwari vaone mudzimai wangu kwaari kumba sezuva revhare ranhasi. Mumweya murudo tiri pamwe chete. Hanzi zvinhu zvinondifadza nokuti misi nenguva anotomboyawo achindiona. Nyangwe hazvo ndisina kumuona nhasi sezuva revhale, asi ikoko kwari ndoti Mwari ngavamuitire zvakanaka. Ya hanzi nakuda kwaizvozvo ndinotenda zvikuru sa ndine mufaro mukuru kufarawo zuva revhale ndiri panzvimbo ino tichinzwa mimhanzi yakasiyana siyana. Hanzi tatenda. Ndinotenda zuva rakadai zuva rakanaka zvikuru sa. Kunyange zvangu ndiri mukati meusungwa, asi ndoti panze ipapo ndine hama neshamwari vana ndakasiya panze vanin'ina vangu vari ngavagare murudo nemadzimai avo vachifara vachiita sevachipfekedzera maringi vakatadzirana ngavataurirana pasina mupoto, nekuti vakada kuita zvisina basa rese unozongerekana vari mugomba remoto semugomba randiri. Ndinotenda hangu. Thank you. Imane homo yaman zuva revhale Valentine Day. Ndiri kufara, ndiri kungonzwa manyukunyuku ekuti dai ndanga ndina mama Juju kamudiwa wangu nyangwe zvangu ndiri muusungwa still haisi danger. Tombokuroera kangoma racho karevhale karacho ka ndichakutengera maruva baby wangu chero nguva unondida ndozviziva ndinokuda unoziva. Valentine zuva redu vanodanana. Valentine uya rudo timbopanana. Valentine Valentine izuva redu rekubuda shaine. Vale Valentine izuva redu rekubuda shaine. Yaman. Ya ini ndinotenda chero ndiri mukati meusungwa. Ndinopa kutenda nekuti ndiri kudzidza zvakawandisa zvandanga ndisingakwanise nezvimwe zvandanga ndisingazivi, zvekuti zvizhinji zvacho zvandadzidza kusanganisira zvatiri kuita tichitungamirwa naye Riabhu naye vakuru vemajeri, ndanga ndisingafunge kuti ndiri munhu ndingatobudawo kunze ndichiita zvandiri kuita izvi, zvekuti kana magite emagetsi amaridzira andiri kuita handiwo maridzira andaita. Saka ndinoti zuva revhale riri kundifadza chaizvo, zvekuti urodai ndisina zvangu kusangana nemudiwa wangu, asi kwaari ikoko ndinoti ngaanzwe kusungunuka agonzwewo kufara, kana kuri kwokuti patinozosangana anozoonawo zvangu zvandadzidza zvakawandisa nekuti ndaakuziva zvakanyanyisa nekuti ndandisina kudzidza. Saka ndinoti dai Mwari wagona kutiropafadza agoropafadza nayo vakuru vedu vanotitungamirira, nekuti taakudzidza zvakawandisa nekuti mukati memaoko edu tabata mabasa akawanda ataakuziva tiri mukati mejeri andaasingafungira kuti ndingagone nekudzidza zvakawandisa. Saka ndinopa kutenda kwavari kuti dai varamba vakadaro sekutichengeta kwavari kuita tidzidza zvakawandisa, patinobudawo taane ruzivo tadzidza zvakawanda. Saka ndoti zuva revhare rakakoshera kuti tiri kusangana nemafaro andanga ndisingafunge, ndichipa kutenda